The mystery of the will. Jesu wafa ngoma Kenya. Nakandiri kunakizwa masikati ndichimowerenga ndichinjera. Jesu wafa Bible rokotaura kuti Saturday is a day of silence. Zvinhu zvese zvakanyarara. Hakuna chiri kutaura, zvese zvakanyarara. Nhasi izuva rekunyarara. So dai kuri kuti ndakada paridza imwe vhesi yandanga ndichida ndikadaenda pamusoro kuti silence before resurrection. There is silence before resurrection. Pasati pane kumuka, pane kunyarara. Hallelujah. Rumuko runouya mumashure mesilence. Iwe zuva iri Kenya riri kunakidzwa. Kune varume vakuru vari kuenda kumba kwa Herod, kumba kwa Pontius Pilate. Zvikanzi Pontius Pilate, uchiri kurangarira here kuti murume uyu asati afa ane mashoko akataura. Zvikanzi murume uyu akati nezuva retatu ndinyomuka. Zvikanzi saka manga mati varume, zvikanzi takatafunga kuti chingotitendera titore masoja tiende kunoghaidha guva rake, tinochengeta guva rake, nekuti wadzidzi vangazouya vakamuba vakanyepera vanhu kuti akamuka. Zvikanzi inga warindi munawo wani, torai varindi muende munorinda. Haleluya. Munorinda guva remunhu akafa. Ndakataura nezuva ndikati kari kacheche waimutya. Kari kacheche wakakatya to the extent yokuuraya vana vese vakaberekwa vakomana, vachipinda kuti kangangodai kari pakati pavo. Chinzwa kachikura vaikatya, kafa chachituna, atofa watozwa kuti akafa awikwa, waimutya zvekare to the extent yokuti wakati guva rake ngariende kunorindwa, waitotya neguva racho zvekare. Haleluya. Zvoreva kuti in every state yaakanga ari wakanga wasiri at peace, hawana rugare naye. Zvikanzi tiri kutya zuva retatu nekuti richasvika. Ndobva ndaita mubvunzo mafunga kuti saka varume ava paaiparidza muchechi achitaura kuti ndichaputsa temberi, vachimuwenga nemashoko avaitaura, vaitozvinzwa havo naye. Vakanga vachitozvinzwa vachinyepera kudzungaira pati vaizvinzwa. Vakatoribata shoko rake rekuti akati ndichamuka. Vakaribata shoko rekuti akati kana ndichinge ndafa handirowe. Vadzidzi vake vakatadza kuritenda, asivo vacho vakanga vasingakuritende vacho vakatoritenda kuti akataura kuti netatu nezuva retatu aizvarizareka. Saka chirenge chiriparidze mangwana madepanano kuti vedzinza rekwako chakaita kuti varove nefotya pasi. Vaiziva kuti retatu rako richauya, chakaita kuti varove nefotya pasi. Vaiziva kuti your death day is coming. But zvakadaro, your death day is gonna come. Vasingane, zuva retatu rinotifacha-facha. Tasvika, the devil is alive. Rinosvika retatu. Retatu rinosvika. Retatu rinokwana. Vasingane. Vakarinda guva rinokwana. Nekuti Bible roti wakaisa dombo paguva rake. Vakati tochengeta bwiro rake. Vachifunga kuti haabude nekuti taisa dombo. Vati zuva retatu rakwana. Mukoma chinyere ndakanzwa kuti dombo rakatanga kuita reverse type. Ichibva pamuromo webhiro rikatanga kuti pano tichagona kuramba takamira. Rikatanga kubva pamuromo webhiro. Bible roti masoja akanga ari pamusoro akakurumuka akafa ese. Sekuva akafa wara. Sekuva wakafa. Bible rinoti kuna masoja akagara pamusoro pebhiro, vakarinda bhiro raJesu, vakagara, vanonzi vakadonha, vakabva vaita sekunge wafa, iye ndokumuka. Nokuti uzive kuti zuva iri vadzidzi pasuku paJesu, Bible roti vadzidzi vaJesu vakaenda kunozvivharira mimba yepamusoro, ndokubva vahwana vachiti nesu tingangobatwa tikaurawa. Zvoroti vana Maria vakaenda kunohwanda, vana Johana vakaenda kunohwanda. Jesu akasara akaritwa nevavengi vake. Vati mubhaibheri ndawerenga randinowerenga rangu ira
enyu rine true account yekumuka kwa Jesu. Ndinotaura mamuki waakaita nezvakaitika paakamuka. Zvone ndinotibvunza kuti saka akatakura kana kuti akataura nyaya yekumuka kwa Jesu ndiani? Ndiani akaenda nayo kuti Jesu akamuka so? Ndiani akaitaura vadzidzi vake vasipo? Shamwari dzake dzisipo? Wakainamatira vasipo? Wakaiparidzira vasipo? Saka akatakura nyaya yekumuka ndiani? Ndiani akataura kuti Jesu akamuka so? Kuti nyora vakomana kuti paakamuka pakanzwika kudengenyeka kwenyika, masoja akakudumuka akadonha ese, pakasara pasina kana mupenyu. Jesu ndokubva abuda muguwa. Saka akataura ndiani? Kana vadzidzi vanga vasipo, kana shamwari dzaJesu dzanga dzisipo, saka akatakura meseji yerumuko ndiani? Nakuwabatisa message maderana. Wacho waita hamuke wacho. Wachatakura message kuti akamuka. Wacho waita harombe wacho. Wachatakura message kuti akamuka. Wacho waita wacho. Wachatakura message kuti akamuka. Wacho waita zinde wacho. Wachatakura message kuti zvakaita. Varume wabva Bharati. Kune varume wabva Bharati kuti akunorinda guwa. Zvikanzi vakapiwa mari kunze ndai munonyepa kuti takanga takotsira. Varume vakuru vanga vakarinda Bharati. Vakapiwa mari kudzinyepai kuti takakotsira akamuka akabiwa takakotsira. Varume vakuru vakatakura message yekunyepa kuti nyorai kuti masoja munobhadharwa basa ino munobhadharwa mukotsira and this is very minute. Bible riri kutaura nenyaya yechinhu chinonzi will. Handichina nguva yekutsanangura kuti hebhuru yakanyorwa nani. Nekuti vamwe vanotaura vanoti rakanyorwa naApolosi, vamwe vachiti rakanyorwa iPauro nePetro, vamwe vachiti anogona kunge ari Peter, vamwe vakati end of the disciples. Harinyasozikanwa kuti rakanyorwa nani. But matheologians akawanda vanoda kuti attribute kuti rakanyorwa naPaul. But inini pandakariverenga, ndichiverenga nevamwe vaPauro nePetro ese, ndakabva ndafunga kuti haasipo. Ndakaramba vamwe ndivo vanobvuma vamatheologians, but inini handibvume. Asipo akanyora. Kwandiri ne deeper meaning than mamwe esa akanyora napo. Saka kwandiri hangu inini. Mamwe wachita ndi vanogona kuti ndipo akanyora, but inini kwandiri asipo. Saka yekuti ndiye saka ndogona kudogera chikuti is unknown author. Asikama akanyora. But kwandiri kuda Kenya ndi pandawereni. Ndo pane nyaya yewiri. Bible rati. Kuchechi kwedu kunhu kwandinoona mati ndiri chairman wechibvuru. Kare kese ndanga ndisina kuenda kuparidza ndakapfeka bhaneri. Saka pandakazipa chairman ndakabva ndamushingirirawo kuti ndopfeka bhati. Nditenderewo vakuru vacho. Nditenderewo machairman. Nditenderewo machairman. Kunze kwacho kuri kudziya. Bible riri kuti, mai wangu Bible riri kuti, in the case of a will, anyora pano anyora kuti mawiri ekare, matestament ekare, aiitwa neropa, aisirwa neropa, vanhu vaita covenant inopedzisira yasanganisira ropa. Saka kuti pauye another covenant, paifanira kutanga pabreak of the earlier covenant. Yaibhurekwa nei? Yaibhurekwa nekudeura zvekare kwerimwe ropa. Maideura rimwe ropa mabhureka the old covenant, mopinda into the new covenant. Saka munyori waHebrew paari kuedza kutsanangura nyaya yake iyi, ari kutaura kuti now we have a better covenant. Inodarika covenant yakanga iripo.
kafane ndiye mukamamwe esai. But with the time, kafane ndiye expire. Nekuti ndiye muka. And yakangaisikane kuti munhu abve mukutadza. Airapa achitadza. Why? Because he kafane ndiye ropa remuka. But Jesu paari kuuya. Ari kunzi akati baba. Ndauya kunogadzira a new covenant. Handina kuita neropa remhepo. Handina kuita neropa remakwai. But ndaita neropa rangu. Baba nikuti mapresita yakuti vanhu mukoma tawanda kuti waipinda the hall of holies wakabata ropa remhuka mawaienda kunotaura kana kuti kunopira kuna Mwari kuti nekuda kwekutadza kwevana venyu warangarire varegerere wakabata ropa remhuka mundiro waine ropa remhuka. But Jesu paibhurota kuna Hebrew kuti akapinda into the hall of holies akabata plate yeropa rake. He sealed the testament with his holy blood. Akaita neropa rake pachake. Akati baba, ndauya neropa rangu, regerera nyika. Neropa rangu kwete remhuka. Ndopa pambata hatina kutemba nechidora, siliva kana ndalama. Asi takatemba neropa raJesu. But obva ataura panapa, obva afananidza the new covenant to a will. He equates now the new covenant to a will. Chinonzi will. According to the Bible or according to what we know. Will ibharo rinotaura zinosara zvichiitwa kana akarinyora chine afa. Zvikunoti ranga achiri mupenyu. Ranga achiri mupenyu. Anonyora gwaro rekufa kwake. Otaura kuti kana ndichinge ndafa imba yangu iri pakati inoenda kune mwana wangu nhengi. Mota yangu inotorwa nemwana wangu nhengi. Stendi yangu iri pakati inoenda kuna nhengi. Chakati changu chinoenda kuna nhengi. But munyora ari kuti na kana akarinyora wili achiri mupenyu wili harina basa. Wili inozoita basa kana akarinyora achinge afa. Akarinyora akange afa futi. Ndopaona kuti wili rinoshanda. Kune vanhu vakafirwa vari muno vanoziva mabasa ewili. Unozoona wili raakuverengwa wogara wese wemhuri waungana vese vemhuri tiverengere zvakasiya zvanyorwa. Ndopo vanotaura chakati chichienda kuna nhingi chakati. Vakunoziva here kuti wili risati ranyorwa nyakufa asati afa wili ranyorwa. Munhu paanofa kune vamwe vanhu Kenya wakati ngwari wekuti panhamo pacho anomuziva kuti pada kushandwa saka anotora karori kamukoma wafa okutanga kutenderera nako makiya ari muhomwe achitenderera nekamota kamutara achitenderera nako achipedza makiya acho anorambana amo yapera nokopinda nako kumba kwake oita sekunge kuti vanhu havasi kuziva kuti ndekani wanomona achitotenderera nako but unozobva kuti wili akuverengwa ane chese chaanacho tokanacho nomenda vakatora kamota kamugara uya nako nekuti taakuverenga wili. Vakomana ndauya kunotaura madepanani kuti kune wili rakakuverengwa madepanani. Kuna vamwe vanhu vakatora zvisiri zvavo vatitakuti wese dzosaitwa vakatora kwese nekuti kune wili ratada kuverenga maderano vagere kupetenura wili. Wakamboona kuti kune mumwe wekuti Kennedy ukaita rombo rakanaka rekudongorera wili mudhara vasati wafa woona kuti panokutaurwa kunzi imba yekubhorodhero ndeyaranga baba havasati vafa. Unopa vakomana mudhara vanoenda rini? Vakomana mudhara vanoenda rini? Vachimboenda
kuti ndakawa murombo kuti naiye Nyahodza wakafuka nakaiweka uyotaka nekuti ndakawa ekesi kuti Nyahodza wakakomborera. Saka ndakatomirira kuti dai mutara aenda. Saka nezuva vakaselebreta kufamba mutara nezuva mutara akaenda. Ndawina manheru anokereke wiri ngariwerengwe manheru anani hatina chimba chandafambira ngariwerengwe manheru anani nekuti mune nyaya yangu muwiri. Wekuti akaberekwa haana kuenda kubasa akanga ari murombo. Unotaura nemusha kwenyu kuti akanga ari murombo haana basa rakasenza akanga ari murombo but akasimuka pakafa baba wake. Chii chakaitika akapita machena newiri nasi kuna nofana kupapano apita machena wiri kalikupita machena kakarada kuna wiri fana kuwele paiporati akalitola kakachingasa tafu wiri alinamasa radina alipale akalitola nile umbo nemuti paiporati walikuda lezake wanafana kutaka wakudisa umbo Bravo, lekufa kwake. Ndine umbo wekuti nezuvaka lowewa. Ndine umbo kereke wekuti nezuvaka enda pananda. Pakatawa kudishapera. Zora kuditane authority nekuvura wiri lake. Akataka kuvura wake. Wiri unasakando kwa kereke. Nakapondo kwa wiri. Nakapondo kuna anofari murombo. Nekuti akawa murombo pamuchichika. Ziriruka zimewiri. Dadongoro Kenyanji mune zita rangu. Muwiri. Dadongoro ame beneficial to the will. Chikanzi will kana wachimbafa. Unozoti kokorodzanai. Kokorodzanai wakomana wewe. Wakomana wewe kokorodzanai. Wanodaidza vanhu vewe. Takatiri kwedu kwa mtomonzi woho. Kana tisiti woho tukati wewe muri yemuisha. Woho. Aya ivango chiritipe. Chiritipe. Kunonzi woho ngatunganei. Woho wari kudaizwa. Ndiwo wacho wakatenda paari. Bati ndine nhamo nevanhu wakuti uri museyawa hauna ukamana nakufa bati woda kuuya kunogarawo pawiri rake. Wiri ukoma iri kubenefita vane ukama naye. Itsotsi yachete pamuchinjikwa rakawaka mukazi apili tsotsi chifundira kanibori paidzi sakaenda tsotsiri kai baba uri kuti Jesu akarembera so ari pamuchinjikwa kune tsotsi ruku chikane rimwe ruku kana iwewe uri mwana waMwari tiburutse pamuchinjikwa chikane iri ko iwewe hauchimwarire iwe ndeni we are justly rewarded for our sins. Takatadza. We deserve this day. But as for this man, haana chimwe chaakaita. Roho rakataura Jesu zvikati, Jesu, kana mopinda mutadzise baba wedu, munazondira kanyi. Ndaifunga ndikati tsotsiri, mufundisi tsotsiri, rakararama richiba, rakariripafa, panyika pesapo. Now rakashandisa upafa hwavo. Pena kufanya. Arina experience yavo ndole kuti pesi yavo yavo ndoitora sei vasikaoni. Saka nepamuchechi vakati ndine experience yandinayo yekuti ndaima zviro zvevanhu vasingaoni. Rekaiwo ndine kaopportunity yekuenda kudenga. Rakashandisa chavaiwa nacho. Matizwa. Rakashandisa chavaigona. Ndokupa opportunity yekuenda kudenga. Never you
can steal an opportunity. Choose the opportunity in common. One want to answer opportunity knocks on the man's door once. Opportunity no go yaka one. You knock up a door pack. Ukataza kuigamshira yaenda. Saka so zirakati ndata opportunity yakienda naye pamuchinjika. Opportunity yakienda naye zikanzi hande. Maneno amukereke. Ndati tikudawo zvimuwiki. Maneno anayo. Tukazvimuwiki. Andina chimwe chakasimukira tukazvimuwiki. Bible rikuti wanozoti waungana nawo. Wogara pasi. Munozoti kune vanhu vanenge vachizvimisikidza vokuti wakazoona kuti mukoma wakuda kufa ndio wakanga wakita number 1 kuenda kuchipatara. Wakanga wasingaende makoresi. Kare wasvika. Maswera sei mukoma ndinizwa kuti maswera sei. Kare wasvika vanhu mukoma nasi zviri sei. Kare chinhu chaari kuita. Wakakedza kupanda muviri. But wili kuna rakanyorwa. Ende rakanyorwa nemazita. Nasi wili ripano mafunga rakanyorwa nezita. Nasi wili ripano rakanyorwa nezita. Wili ripano rakanyorwa nezita. Chii chakanyorwa zikanzi takuwerenga wili. Nasi mandelo anokereke. Dai kuri kuti parufu. Ndagara sasa wila. Kana kuteka security. Ndagara sasa wila madepanani. Takuda kupetenura muwili. Muna chakanyorwa taunganidza nhaka. Nasi zuwa rekugowa nhaka. Nekuti vashona vanotinga tikagenda kubva kuwika. Remangwana racho mangwanani. Tobva tasangana kana kuti remangwana racho. Kandi remusi wacho manheru. Tobva tasangana kuti unzai. Wili taakuriwerenga naso. Zvikanzi mota kuna Nyahodza. Ava mukuru wake wakabata makii. Ndipei makii. Nasi ndapinda machero. Ndakanga ndichifamba netsoka makorese. Bati ndakapamba nhamo yababa ndakudzai. Nekuti wili vakataura kuti ndepake. Nauya umazira anokereke. Kuti kune wili nawerenga madepanani. Nemusharuka akaenda padani. Wili kutaura kuti kupfuma tepawo. Wakava muropa zvamwana. Nasi madepanani okashira kupfuma. Zita rako radaizwa nagevanenda mari kureimei. Rikudaisa madepanani. Wakanga watambura neutano hwaingwadza. Kune wili nawerenga madepanani. Rikutaura kuti wanorwara vanorapa. Vachiverenga muwili madepanani. Akagosa kuti nezvemakore. Wili nataura kuti vanorwara vanopora. Masapisi yatiinayo ndekukashira madepanani. Rimusafise madepanani. Kuna wakanga wasikalale kumba marriage iri kuwawa. Mfundisi wataona marriage anowaza. Nasi wili mutaura kuti peace no marriage. Kuna nava vasisazire kunakidza kwavarume vakagara muchechi. Misodzi inoerera. Mupenda king size andika mukadini. Muchikuona mabhokora sabelo. Hakuna rugare rukachibeka yeni. Wila anabasa kuti muri baba unopoka nezvataurwa nemwana wenyu nekuti kune vasingade kuti uwane chakanaka but wili kana rataura kunoteti vakati kwavakaenda udzoke. Wili nhasi riri kutauti kwavakaenda unogara. Tada kunodyara mimango matakarohwa. Mumango hauda. Tada kunodyara mumango matakarohwa mukomo. Mumango ndewekuti kuzoona toudya tichiri pano. Kuzoona kunodyara kuti tichiri pano apana kadakuenda. Kuperera zvisina kaita imomo. Takunodyara mimango. Ende tisasvika pakuitwa tiri tese. Zvavaremba kuita. Wili. Ndapinda mustara ndewili. Ndapinda mustara ndewili. Pandakali werenga wili.
Rakataura mukoma mafunga. Ukaona kuna Genesis chapter 1 verse 26. Yakangoti be fruitful and multiply. Be fruitful and multiply. Zakanyo wamuwi. Be fruitful and multiply. Mangona manirana nda wana receive multiplication. The power to multiply. As now bosa mama kulamba. The power to multiply is yours. Toda multiplication yako. Wetinda watinda hakuna chilobula. Bali to be fruitful and multiply. Wanda kaulizako be fruitful. Mali yako kaisa na shoma kai multiply. Yes, you can just be fruitful and multiply. Fundiswa wakapariza wakatanenye kuti kuna chinonzi prosperity gospel ndikamboya ndikabata nepo ndakambofamba nepo but mwari kuyapsvena zvinizaruriro anonudza kuti Jesu achipariza kaiona zvakanaka paanoparidza kuna Luke chapter 4 anoti akapinda mutemple ndokutora magwaro ndokubva avhura kubhuku raIsaya ameno kuti ichakaitika zvakangoitika by the power of the Holy Spirit akavhura from the book of Isaiah ndobva awerenga pachapter inoti mweya waShe uri pamusoro pangu wakandizodza kuti ndiparidze vhangeri yakanaka kuvarombo ndobvunza mweya mutsvene kuti vhangeri yakanaka yaunoparidza kuvarombo ndeyekuti ndeipi vhangeri yakanaka yaunoparidza kuvarombo kana ukasataura kuti murombo uchapfuma ndeipi imwe yaunoparidza yakanaka inogashinda kumurombo nhasi ndaunoparidza kuti varombo unopfuma wai nekuti akava murombo pamuchinjikwa kuti isisu varombo tigova vakapfuma nekuti kune vanhu vari kudikitira vari kushanda vashanda vanhu vakaiswa malimitations nemunhu vakadzimari unenge ukaibata itenge nhasi tauya kuisa simba pamai yako anonyepa Satani unewenhema yako kaibhatana yawabata kaikuraramisa kanenda nekuva varombo tichinamata kuseka nevatigere navo kuseka nevatinofamba navo vanatine mwari vacho mwari vevanhu vasiri mwari vedu varidza kune munzvimbo ndikati kune vanhu ndakanamata nemahama iri kuti zvinenge sokunge ndiri kuperekedza vamwe kurarama nange ndiri kuperekedza vamwe kurarama hauna kusvika kuperekedza vamwe kurarama iwewe waneta nemisodzi nhasi ndauya newiri madekanani nhasi ndauya newiri maderanai nhasi ndauya newiri maderanai wina kuri vedenge maderanai chisa riri kutaura kuti ipe mubhorodhero ndeyangana nhasi tobva pano tiine makii ndine waneta kuloja munomo akaloja kuharare akaloja kuchitumbisa auya munhu ari kungotendera achiloja nauya nemakii maderanai nezita raJesu nauya nemakii takuda kukirumawo dzimba dzedu zita rako riverengwa rwakatekera zita rako riverengwa muminisipaliti zita rako riverengwe kune varidzi vemaguta kuti akawakawo kamba kake nezita raJesu zviri muviri yaJesu haufouriwe kuloja haufouriwe kutambira padzimba dzevamwe kubvunzwa kobhura naamai vaneta kubvunzwa kuti washainise nevaneta nazvo nhasi ndauya newiri riri kuti wanofanira kutengawo dzawo wararame sevamwe wiri riri kutaura kuti maasidzi ngaaende nhasi wiri rikati maasidzi ngaaende nhasi wiri riri kutati maasidzi ngaape nhasi zvakawanzika zviri muviri maasidzi anofanira kuenda maderanai kune chofanira kuoneka maderanai wiri riri kutaura hanzvadzi kuti jeko riri kutama akati jeko riri kuoneka maderanai nekuti wiri rataura kudaro wiri rataura kuti bhaibheri rakatiwe mukadzi acharwadziwa nemimba
kupona. Kwete kupona ropa, kupona mwana. Thank you, sir. Kwete kupona ropa. Jana tunga ropa. Jana akapoti ropa nitore chakati. Dinawanetswa de ropa. Data tena kanama tena nasa. Timoni kubuda pale kuti tinomba we fit upon the blood. Achikuda ropa sipapo zetu sichimba palo parake. Mai wachitani cheko lechigume nepo ipane zipapo sikumwa ropa yana. Mwana kumutasa fesi ya pera. Awunduka chifo chese. Achinasa ropa sipapo sichimba ropa. Nasa sipapo chaimba ropa lako. Achichoma ya chumbe. Anamufila mahalo pa mchichimo. Akafila kuti cheko lipere. Nasi likupera panapo. Rinole kama melala. Nesi kama cheso. Yoka fapila lako yo. Nekuni ni hatati zako sima suwako. Zona ka fapila madepa nao. Inoenda nasi. Inoenda. Akenda kama sana peche kwa nasi. Kata wakali zangoma wali kumusha. Nasi tikuli zangoma tili basio. Zangoma wali kumusha. Nasi nekabila pachikwa kacheso manele. Kide nalo na chide nalo na wale nalo. Inoenda cheche. That's what's the life. Ina wili wadikali. I will power the by the will. Power the will. Kuna wakati wapata puku pegi la baba. Kuna wakati wapata pegi puku la baba. Wakati waenda nao. Kuna puku la wili. Rigenda unoti zosai puku. Zosai puku baba. Puku la wenda sinata waini. Nipe puku la makatore. Kuna wakati wapata soka yako kwa wakaenda nao. Asitili kujela kwa wakati wa mlopa. Kujela kuna soka yako nasi. Nesi kama Jesu. Zosai mwefa yao. Kuna kwa takatoa Jesu. Atondikesha kaende. Akutela. Akutela madelala. Lazima nehemutela. Sibuwi nao. You want to recover. You want to recover tonight. You want to recover tonight. Bible notes. Adam wachisimwa. Marwanotala kuti. Wakaona Adam ari lonely. If you read it from the book of Genesis chapter 22, chapter 2, verse 18. You know, Adam was very lonely. Adam ari lonely. Zvikazivana ite, wanomusikira Eve, wanomurayisa hope dzerufu, ndobva watora mbabvu yake, ndokugadzira Eve, wagadzira Eve. Ndokandiseka hangu kuti varume vakasikwa vakadzi vakagadzirwa. Sorry, I just press on that Bible Genesis chapter 1 verse 26. You want to get God created them both male and female. He created them in his own image. Mwana akawasika mkazi nemurume mu image yake akawasika. Both Adam and Eve. Chapter 2 ya Genesis is a continuation from where he left for chapter 1. Chapter 1, you know, God created them, both male and female, in his own image, and he created them. And in Amasika, chapter 12, verse 8, he proceeded to make men out of the dust of the world. Akafurambe, unoumba mungu, nefure nyika. Aumba mungu, Bible, and he breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Genesis chapter 2 is a continuation of Genesis chapter 1. Chapter 1, akasika mumweya. Aditi. Akasika mumweya. He created them in his own image. Bible wrote him marimwe. Wanamatangaba wanamatangwa yene mchokwaji. Sakapati chakasika pekutanga is the spiritual being. Koma tawanda wataranye kuti I am a spirit. I have a soul and I live in a body. Sakapati kuti mwari vakasika mungu in the spiritual realm pekutanga. Saka Bible tota hakuna munhu akashata nokuti munhu wese akasikwa mufanidzo waMwari tetichinyeperana. Chakasikwa mufanidzo waMwari is the spiritual man that resides in me.
Vatabatsirana kunoonekana kuti hakuna munhu akashata nekuti munhu wese akasika kubva mari handikava kushata kwepameso kuriko kushata kwepameso kuriko nekuti chamuri kuona chiri kutaura ichi chakaumbwa nevhu ichi saka chinogona kuita deformed ichi chinogona kuita mhezi ichi chinogona kutsva nehepsi chakasikwa nevhu ichi but the spiritual being ndokunonzi kushata chiso akashata kubati mwoyo wake kunoti the spirit zvazviri kutaura ndezvekuti chinooneka ichi dashboard rakatsva dashboard rakatsva but inside kuti engine yacho body rakashama but engine yacho kunoti the spirit iri mukati yakanaka but chiri kuoneka chakashata nakuvanebhakuroda kuti rachiranga akanaka liyanga akashata anooneka zvakanaka nobati liyanga akareya meso akanga akareya but zvacho akanaka so vatamutsangiseni kuti mwari vakasika adamu wasika adamu wagadzira Eve but wasika Eve mwari vanonzi Eve adamu achimuka mangwanani achimuka kubva mudeep sleep yaakarariswa namwari paakatarira kuna Eve achimuona unonzwa adamu achiti hekani waro vapuye papu yangu kupaya makumba angu bozere mapazi angu achatimukati nekuti mandiri kuona akabuda wavanenga pazasi pacho vhesi notera inoti and God saw it and he said this is good mwari vachizvitarisa vanobva vati this is good achisikwa adamu achiona Eve anga akakwanirwa naye in every aspect and respect and he respected Eve as his companion and God said this is good izvi zvakanaka izvi saka ukaona baba wasisanakidzwe newe wakunotsvaga kunakidzwa kunhu zvoda kuti pane chasvika ndipaparidze zvishoma ndipaparidze zvishoma kare ndichiri kukura takumagrade 4 takuita home economics kuchikoro takanga takudzidzwa kurukawo nekukirosha kuchikoro saka vana mai vedu vaiita basa rekuti kana vachinge vatakura waiita zvekuruka majuzi ewana tumasesi pembisesi twatwo wairuka saka vaizoona kuti waiti vakasiya chirukwa chavo pasi vachienda kunobika vana vanga taiuyawo tataakurukawo kuchikoro tobatawo kachirukwa kaamai totandawo kuitei kurukawo toruka but waizoona muchembere auya manje paanobata chirukwa chake wachitarira so anonyatsoona kuti peteni yasiyana iyi pamwe pacho achitarira peteni ndiyo peteni yamacheni iyo yakonga macheni acho waitarisa kuti ndiyo but anozoti asi mabatiro aya masiticha mabatiro acho aya asiyana waizoona amai wabvisa midzi woti rudunure unoziva kuti mwari vachisika chirukwa chavo wakachisiya chirukwa chavo parutivi but satani akauya akaruka peteni yake pachirukwa chamwari akauya akatana kuchiruka rukashetani akabata neimwe peteni but nhasi tomborudunura nhasi nekuti chakarukwa nepeteni isiriyo murume paakasikwa aibala pamukadzi mumwe chete aibala pane waakapihwa namwari ukaona wako akukusiya achenda kune mumwe peteni yamwari yakatabhanayo chiachaari chakarukaruka chakabatwa nevanhu manheru ano takumborudunura manheru ano tobaka chihule chababa nezita rajesu the devil is in trouble tonight. I can see it. I can see it.
ukaona Nyahodza akutsvaga Kenyan kuti ndaona mukadzi pana Kenyan chirukwa chakatata anacho kunewana kuvabereki vanevana vakupinda mumochani asida kuwadhodza madepanavo atisiyamwana vako anesiperi vakudhodza madepanavo nezita rajesu nekuda kukudzosa pawiri neneka kune wiri rakanyorwa wiri nasi ndida wiri akudzosa mwana wako akakuborwa nzewe akupfeka mhete semukadzi ari murume nakushanye makapfira mweya wacho Satani takatapura wiri isati rawerengwa nhasi wiri rawerengwa nhasi wiri rawerengwa takazonzwa kuti 1980 tachaya 1980 tabva mubatwa rwarungu onzi takatambura kwemakore makawanda rino rugare rwauya tose tofa nhasi tinofara chete Mazita vakarara vana vapaimuka sekunadaidza zita achienda pasingazivi nhasi kunyaradza manzwi aikudaidza mazita vakarara ekumanyaradza madepanana akunyaradza manzwi kune vanhu vanonzwa manzwi vakarara sekungori kudaidzwa nakuwasilenza nhasi. You want to silence every voice. I don't know what can happen. I don't know if you can do something. You don't know if you can do something. You don't know if you can do something. After you see fire, someone else will know. Yes, you can address it. After you see a church, someone else will know. Now I say, "Umambo." Now I open the umambo. Wamama, you don't know that. Will, the midst of the will, the midst of the will. Ndapinda machena newiri nasi. Ndapinda machena newiri. Wamwe waite sokunge zvakaringana. Kwangu ndise sokunge zvisina kuringana. Nasi toenzaniswa newiri. Kune wiri nasi rokutienzanisa madepanano. Nasi takuenzaniswa newiri. Kune zvaikunanzwa wakarara. Zviri kurangana rimwe zuva ndakanamata nemumwe mwana. Aifati muvhangeri ndinonzwa ndichiyamura mazamu ndakarara. Musikana ndomuka mazamu angu achibuda mukati haana murume mwanasikana ndinoyamura ndakarara kune zvinomuyama wakarara akufarisa nasi akufarisa manerana wakagadzwa program wanakamudzirasa wakatava ndichaita healing and deliverance week akuita izvizvi akuita izvezvizvi akuita izvezvizvi akaona mitsinga yemasisi akuvhuna mapapu emasisi maerana ezita rajesu akushora misana akushora yemapere vanhu vakere munomo ezita rajesu kana vaizvituma vari kuchipinda chichuya kunotakarara nhasi ndaramba nezita rajesu akaroiwanevakafa ndimene kumakuwa kwacho naso wakaroiwa nevakafa enda pana akafa acho uone kuwa rake rakaiswa dombo rakanaka roiwa kuti rest in peace. What the peace are you talking of? What the peace are you talking of? Akasiya asuka upenyu wangu nanasakula chiloitika upenyu wangu. What the rest in peace? What the peace are you talking? Nasika kukala moto kumakuwa kwacho
Yesu kwenda kuti mweya washo unosopanga. Vakanizoza kupanza vhangeri yakanaka kuvaronga. Ukawerenga zvakanaka. Tendera ndiwerenge vhesi. Tendera ndiwerenge. The Spirit of the Lord is upon me, because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the broken-hearted, to preach deliverance to the captives, and the recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. Permission yake. And she was asked to honor 3 times to set the captives free. To set the captives free. To heal the broken-hearted. And to set at liberty them that are bruised. She was asked to honor 3 times. Yes. Chakawinga kuti wakasungwa ngavarekedzo. Wakabatwa ngavarekedzo. Munhu ngaazviraramire. Munhu ngaazvitadzire upenyu hwake ega. Munhu ngaazvitadzire ega kurarama kwake. Kwete kuti pave nechinobata upenyu hwake. Ngasindaramba chakadengetera pazita rake. Ngasindaramba chakataurwa pazita rake. Ngasindaramba chakataurwa pababa vake. Ngasindaramba chakataurwa pabasa rake. Ngasindaramba chakataurwa paupenyu hwake. Nezita raJesu. The midst of the will. The midst of the will. The will is in effect only when the one who has wrote it hesitates. Akage asa will are in effect. Just like a father. Jesu paenda padana, iwe unatirama. Nasi dalama.
Hakuna kurarama uchitambura. Nasi rarama wirawerengwa. Witari kuwerengwa akawa murombo ibo wakapfuma. Akawa murombo mfundisi kuti ibo wakapfuma. Taramba cheche varombo. Ndakaona imwe hama tiri mundege tichibva kuZimbabwe. Ndakafamba nevaparidzwa ibva kuZimbabwe tienda kunoparidza muno muSouth Africa. Vamwe vaienda kuDurban, vamwe vachienda kuPretoria, vamwe vachienda kuNorth West. Ndakauya namuvhangeri Banda, namuvhangeri Foya, namufundisi mafundisi mairi ndakaenda namusitawo. Mandakana ndichitaura navo. Taitaura nenyaya dzekunetsa muchechi yeUnited Methodist. Asi remember mufundisi wakapaura wakataura kuti nyaya yatinetsa izvozvi zvide kuti maZimbabwe kana maAfrican countries tiri kutadza kuita break out from the system yeUMC nekuda kwemari. Nekuti kuAmerica kwane mari, saka vanotitonga nekuda kwemari. Mabishopu edu atakuramba vari kuCouncil of Bishops of the United Methodist because vane zvavari kuwana from that. Saka zvataura kuti church yedu we are now held in ransom because hatina mari. The church is now held in ransom nekuda kwehurombo. Yet Jesu wacho anoti ndakawa mugo wakapfundiswa. Isakuparidza toti Jesu asati gare zvakanaka. Asi Jesu. Nasi wira werengo. Nasi wira werengo anamani. Wiri. Kuna anofana kubva pana kuti wakomana I will benefit to the I will benefit to the ndakatisira tandinacho. But nasi unoda kubva ndakatambura. Manosa chaunacho nasi kubva wakatambura ke. Wakanga usingalemekedzwe iwe. Tuno kuti tine vanhu vasingalemekedzwe kana muchechi chaiwo. Vekuti magara munominations kufundiswa chikati daleita pano. Panosimudzwa zita kuti ndezita raNyahodza. Unonzwa mwe achisimudza wapo. Unonzi instead yekuti ataure kusopesa unonzwa achiti ndine rimwe zita. Panotaura mashoko makuru ipapo. Hapana chimwe chataura. Hakonzi ndine rimwe zita. Asi ndenge zataura riri mudarika. Kune munhu ari muchechi asingagone kana kutumawo basa rekuita. Vamwe vanoti ndikuzerera polisi hausati wambotuma kana zvekuita muchechi. Kana kuchaina zvakamutakura mabhengi. Wandafambira madekwanani. Ndiwo wandafambira madekwanani. Wira werengo. Tichibva pano kunofana kupuwawo mabasa muchechi. Vane mazita anofana kuita umwe pakati pevanhu. Kune vamwe vokuti utungamiri hunonoba huchingotenderera. Akanga ari CM achibvapo achibvapo
peparacho. Usati walidona usaliona mno. Yesu Yesu. Asilambe sakada. Wako yanao wakatenga nzima kumushamu. Wako yanao wakapeza nao. Iwe usati wa wakacha pamoja mese. Ukauya ukashanya basa limechete. Yaka wakaiba katenga moto. Iwe chauna chauna pana chao. Wakati kwa ndezi kwa turumite ikuje wako. Wakati rufaa ufoneme hata kukatika kwa jumbe ya kanaka kukatika kwa jumbe ya kanaka makana akafura kuti wili lako lipoele uende kwa jumbe ya kanaka anza akatigadza heaven yao tikagara nemachinda nekunafe kufa kwake Evangelist chapter 1 chapter 2. We are seated by the end of majesty. Akatisimudza kupata akatigadza nemadzimambo. Wakaona munhu wako chemucheche kuti chechi yacho yakudawo nemari. Wakaona chechi yacho yakudawo nemari. Akangouya nekuti ane mari kare akutoparidza wakasakambopiwa umwe kuparidza. Kare akutotunga iri wakasakambopiwa umwe kutunga iri. Kare ane mari. Wakaona lako chio. Ekuti wakudawo nemari chechi. Werenga Bible zvakanaka Proverbs. Proverbs inoti chipo chemutsitsi chinomugadzirira mukana wekugara nemadzimambo. Chipo chemutsitsi mari yako inokuvhura dhoo rekutonga vasingatonge vacho varegere vatonge nekuti vane mari asi ndauya kunoti newewo tongawo ikawo yako muhono utonge ikawo yako muhono vakuprofita. Bible inoti chipo chemutsitsi chinomugadzirira mukana wekugara nemadzimambo. Varegere vatonge nekuti vanayo iva utongere kuti uri murombo. Saka kana uchida kutonga uitawo mari ndauya kunotaura kuti nhasi pane mukana nekuti wiri rikuereko nekuti nevakombo kavaite mari vatongewo vagare vane madzimambo muchechi. Yakashanda here mani. Yakashanda here mani. Panoona pakunoti the love of money is the root of evil. Not money itself, but it's the love. Nothing like I have to shut up and it's the love of it. It's the root of all evil. Maria Chokaira, the going down Maria, I have to shut up, but I can have to know that I want to go for a shot. Come on, watching a top. I think that's what I'm talking about. This is not a deal, this is not about this is a deal. But the one person that will tell me, I got to that calfa, this is a deal. The child, this is a deal. But I don't know what to do. I don't know what to
Why Jacob nekutano ropa fanzo? Newi. We lakashika pahala kalibere. Yeah. Rikampita macheni. Asitopita macheni. Asitopita macheni nasi. Asitopita macheni. Hapo mmoja shipamo shakazima fibroids. Thank you. Hapo shimonya usoro nasi. Hapo shimonya usoro shipamo shakazima fibroids. Yeah. Hapo shimonya msipa baya. Kati chipambo chakazima fibroids. Chipambo chakazima fibroids. Hapo shimonya msipa. Yesu na Yesu. Yesu na Yesu. Yesu na Yesu. Katika macheni. Mishele kumaka zikulo kwa macheni. Amana zikulo kwa shimba chilo chakazi sisi. Kumaka takula itoto. Chipambo chakazima sata. Yesu na Yesu. Yesu zakaringana. Akangofa Yesu zakaringana. Marriage yako kuti muruma inetsa achaziwa kuti chii chakaitika. Unofana kubva pano uchenda kumba kune testimony. Kana anga asingarare mumba nhasi afana taka kurara mumba. Nezita ra Jesu. Nakuenda kwakaendeswa vhudzi rako madekwanano. Wangadai wakakugera wakarara. Nhasi takuenda kwakaenda vhudzi rako nhasi manerana. Ngarite musikanzwa werevha kwaririko. Ritaura kuti kwakatichengeta handiko. Tamba kudzokera kwatakabva nhasi manerana. Ngarite musikanzwa kwaririko. Kana vakarisa mumhango ndiri kubvongora kubvongodza mvura yemumhango madekwanano. Ngarite musikanzwa vhudzi rako manerana. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Yasvitike manerana. Kune dzimba dzofuna kudzivika manerana. Wakadziwaka nefoundation yeropa revana vanhu. Unofana kudzivika manerana. Hakuna ropa rinobata iwewe. Hakuna ropa rinobata iwewe nomizikidza upenyu hwemunhu. Nezita ra Jesu. Vakatora njere dzevana vako. Ndodziri kufambisa zvigaro zvavo kumusha uyu. Asi ndinoda kutera pazvakaenda ikoko. Nezita ra Jesu. Uyikanudza kuti zvaruka zvirika. Akuringana nhasi. Wadana naye nhasi unowamupa moyo wako. Mangwana akutora kuti give me my space. What is space are you talking about? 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 Wakanitanganisha nisina ukaramba chilimanikidza dzamba randazo nawo. Ndasimudza mando wangu wakuti give me space. What is space are you talking about? Michato yao madepa nao. Waenda kupachukua wao nao.
Zaita wareza mahope kuti zvakuda kunoita ndo kwakunzwa munhu akutaka kublutika What are you talking of? Mwalimu chao, mwalimu tengios, mwalimu tematuma. Wala kuti asina kunaka kuti ukhala uliweke. Unaona wamfata nekukhala uliweke. Kale chakhala pa uliweke. Unaona wata shikatiwa moja. Unaona wata shikatiwa. Wakaisaka pati kwa waloisa mmoja kwa ishi kwenye. Every party kwenye basi. Wakaita kuna mkazo mmoja kama mkazini. Unaona msecha akazini. Uyo utaanza kana basi ndaku. Kana basi ndio. Akakati akati ashina kunaka. Wewe wale chiachi. Ashina kunaka. Kutuna kali eke. Ashina kunaka kutuka wewe. Asina kunaka kutuka wewe. Lakini watapata kuzima shirikati. Kuna shirikati zinaonyesha na ucheshi. Ufundisi. Kuna shirikati zinaonyesha na ucheshi. Kunya kwa sababu nataka kucheka na wanao. Achike kwa ucheshi.
kushanda nizati zawabula pachena ambaye kana kukunyafa inopera panofamu muna akangofati weti contract sisi yapera kutafa sama wikana kutineti kuwika na kutofuma roho weti contract pakofamu wapa inopera kala wakati wetuno ya wakomo zilika ulu express ya doing is according to the word of God. You are fulfilling the spirit.
Asibabu kuwa katika mbele yetu. Wakachaka cha wakati za pandili wachikie mume wako. Yote kutoka upendo wako. Bati wili mtu anakutofanya kulala mbele. Bali baukuru wakatorashi kwako chao. Wakashomeza bali mwana wako akatingie kazi wake. Namutoa ishabiri madefana. Namutoa. Waleta mbele kwa nafasi. Kushika pamoja ni katifa. Kushika pamoja ni manati. Kushika pamoja shughuli ya kaponi. Waleta dashi. Waleta ni kuwa maibani. Unaweza kuachao kusema kazi. Kubiki au chibiki. Kuaini na uchaini. Wachukue masibabu baba sema sema huko leo sana mzee uchi kwa chukura ni usu. Badala kubuda segundo sio kazi. Akaenda badala. Kutari story mchato wake. Akaenda badala the lost love iko. Akaenda badala. Waleta na kubadala exam fees. Wale wachula wakafuili. Unaweza kushukuru kwa maana unajua misika kwa imani. Wao wachitaji wa mtu yeye maana ukazi wa prefect. Wao wakaanza mtu yeye maana mtu wa price. Hakuna soma kana ndio kushukuru mtu wanane chakana. Unaweza kwa msika ndio yeye maana mtu wanane chakana kwa shukuru. Maana wewe yako ni kwa shida. Maana wewe yako ni kwa shida. Pesa kwa wewe ndio sote wewe. Upenyo wako kana ukala fumba zile na kule kusika shike mapeni. Fumba zile za kule kusika shike mpeni. Wakarara ukumbuka masozi akatotesa kitu. Kile katona na msende. Uchifunga kumpeni. Mauri life is your name. Mauri the simple most the meaning of life. Ama zako sio kwa kusikata wiki. Gare wanaitwa kumusha. Baba washana sekuru washana. Zimezacho wako nyara ni kutana warushanda nao kutamaye kuyasha. Twenda sebuke kumusha kweli mpaka tele wachika cheu. Alipele kumusha tiwazika kumusha kwa chema wakafu. Meza alipele usika kumusha kwa chema wakafu. Na wala semura na wachesu. Akaenda patanda manekwa nani. Akaenda patanda kile nikifu wale upele. Chakaenda na chini kutana historia upele wangu patanda. Na kuna matamani wano kele. Anabasa kukiwakaite kuzinza kweli. Wakadaiwa kakumela ufoti kapasi. Nasi na kumwela ufoti kapasi. Naja jesu manekana. Yesi kama jesu. Na kujekula mashakata hii. Na kuenda mashakata hii manekana. Kuna wili na kaiko mahama zamu. Kuna wili na kaiyoko. Kuna wili na tauna shakanaka pa mtumu pangu. Kuna wili na tauna chakanaka kumbambeni. Kuna wili na tauna chakanaka kunewa na watu. Kuna wili na tauna chakanaka pa mbele yangu. Kuna wili na tauna chakanaka pa masanako. Kuna wili na tauna chakanaka pa kapali yako. Kuna wili na tauna chakanaka pa kapali yako. Kuna wili na tauna chakanaka pa nabasa kwa oko. Kuna wili na tauna chakanaka pa utalo wako kwa hali. Kuna wili na tauna chakanaka pa utalo wako mane hali. Ingawa yofanya kutisabia upendo wako. Chaulo bata ajiendeke. Kama ni abaenda ili kunonyura. Na ula kunotaura mpenyo pa uli madema nalo. Chaulo bata kutaka nasu ya chiendeke. Mungu wasimuke kwa nini mfano wakatini nyama yako. Wasimuke kwa nini mfano wakatini nyama yako. Mungu wasimuke kwa nini mfano nyama yako wakalala. Na unasemulana wache wako manefanana. Nataka pita wakalala. Na unasemulana washi manefanana. Na unapataka chaki ya pato yasi kala Yesu. Na unapataka chaki Mungu ndani nyama yako. Safana sape. Sisi wako wakatoka. Tende wako wakaenda wakatoka. Mama wako wakaenda wakatoka. Masudo wakanisa leo. Meneji yako uchina hebu nime. Bada zina kulingana. Ya kuweza tawa kudinasi ya zilingana. Tawa chakanaka pa msuma pangu. Tawa chakanaka wili.
chakanaka wili. Andava chakanaka wili. Wila ule kujoga kutuchafa nasima wewe. Wila kutaka kutaufe nasima. Wila kutaka kutaufe na BP. Na kutaka blood pressure hiyo madeko nalo kunikama. Akita ule maderana ya kunikikiri po. Akuna madiko kikiri po tikama. Akita ule madeko nalo. Akutaka order. Espere que eu te roubando de tecido para isso. Eu vou dar outra, mas decorar. Esse cara desse cara Jesus. Eu vou dar outra, mas eu te espero que eu te roubando de tecido. Gatibata de sarequete. Esse cara Jesus. Mas o sul te espera que eu te acho na sul. Esse cara Jesus. Não vou beber com chapéu. E não vou dar ficar com frita, eu assim, eu vou mandar para lá. Eu vou fritar no assim, eu vou mandar. Quando você está dizendo para si, eu vou lá no fam, nasce para o fam esse, eu vou ficar desse. Vai no fam no canal. Se fica aqui no peito. We on the mic. Nakabata bichatsima uchiri pamaka. Uyanga uchiri chamzima pamaka. Bichatsima uchiri pamaka. We batepanana. Iwa kungoita tsawo na chetu. Koele koele chipatesti mwenye tsawo. Nakasanga le tsawo na dikanala. Nakasanga le tsawo na mota yangu ikafanya kanala. Nakasanga nepo ime yawe uchwe kutakuna tsawo mbata chimoende. Kama asanga le tsawo na sei. Kuwe kosika kone kutreza. Lakini mama treza. The devil is a man. Think about my testimony. I should see my testimony. I'll tell you what. When I'm back as well, just not limited to it. I come and get my son. And I got a bubble workers. I come my son. I don't get it. Okay, say cases that you open your one. I tell you, kindness was happening. And I got she told us how much it is at all. Nekuti we asata we panasta kuliwele kamu takuliwele ya we rikuta uraiwe we natawa kutimeko rarama we natawa kichedi fasako kasiende we natawa kitleti sinarama kwa natawa madepa na we natawa pamsomo pewa na wako we natawa pamsomo pake chef karibu mshakari koko we natawa madepa na kumupara zangu ya mnadoro wacho para tirimuno wewe unasonotaka washta kura ya tirimuno kwa tirimuno wakatele kama leo wako unamshinda pamoja sekunde unataka hukuba maana kama kubazo wewe unaona pele kwa ndeta yewana ungotaka mimi kuti wana wewe kuna misozi chiela chama zodela na wakabele mwanzo operation ya 1985 ishika sekunde ya kufurika taimba kuti wana wewe ne wana wakabereka na matamana ndakula kwa mwana wako yeye na atakutawa sita na mwana wako kilipa chumwe wewe na kulitaita sita na mwana wako anakuya mtangope kwa South Africa mwana wako wewe anakuya mtangope pakati kwa wao na sita lake kilipa chumwe wewe madepa nani wako mwana kutoka mpawa maalimo na kumsusuluza na madepa nani neta na sisi I'm tired of this life. I'm tired of this life. No one will contemplate a suicide. I don't know to family now. Nobody shall about that. His sons, the children, one day they put your sons, you feed upon tears. You feed upon tears. It's tears after tears. Chamber after chamber. I will know far. Marigati Twilenya Shamankodan. Never go for a Marigati Twilenya. Never go for a community from Marigati Twilenya. I got for the Tiran. We like it as a wedding of a depanana. We like it as a wedding of Mamma, Remuda Sakanaka of Phil. Remuda Sakanaka, Sequin Mufuka Sakasha of Phil. But we let you off on that wedding. I get up on Mamma Sano Maderana. Wakapuka Yamasai, what you talk about Stephen and Mumba Pen, that get about Mahansano Moderana. Wakapuka Yamasai, what you talk about Stephen and Mumba Pen, what is soon too much to do, Papa, Zero was not to take what you tell them. La Pena was a attack of Moderana, the Kabata,
ndakabata wiri rikuti rivhesa, wiri rikuti rivhesa mari, rivhesa ndakurivhesa manheranaya, ndakurivhesa. Kana vakanyora mazita evana ako, vakanyora pakapepa, vakayeredza nemvura, vakati sekuerera kwaita mvura iyi nekapepa neupenyu hwake nehuyerere, vakutera vakaenda kumapepa nezita rajesu. Kana vakaisa munde pamuoko vakafuridza, vakati every particles are going into the air, neupenyu nevangwana rake naripepereke, vakutera every particle yemunde parakaenda, nditaura uoza neupenyu kati mezita rake. Ndondike vakaenda kune kuotsukua vatomwa vaikanda vakaenda kumabhasuwa, vataura kuti webho, vataura kuti Jennifer, vachitaura kuti Roda, vachikanda matombo. I don't care. Vakaenda kune venguotsuku dzeredi dzepepo dzegreen. I don't care. Ndauya neropa raJesu manerana. Ndakutera nyaya yako, ndakuimbira nyaya yako manerana, ndakuimbira nyaya yako. Ndoga nditaura nyaya yokuti ndakakuona vanhu vairwa mukoma tifunde, vanhu vachirwisana, wataka kunetsana, varume tu vachinetsana, vachipushana, vanoenda vachitatu vanomira kuno. Chikanzi akaedza kunoyandudza, unobata zvikanzi sora chimuregera. Chikandomumatu zvikanzi kurakitenga. Achitaura vachitatu kurakitenga. Zvikandayo zvikanzi ya ndaitenga nekuti yakachipa. Yakachipa. Yekumba kwenda kuitenga manhwana yakachipa. Yasekuma kuda kuitenga manhwana yakachipa. Nhasi ndaitenga. Yako yacho ndaitenga nhasi. Yakachipa pane simba retsoka dzako. Amen.